shamwari dzedu titambireiwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva titsvake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche toshaya kambani ingatitora isu dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa Yakajanuka tadzidza mabasa ewakwebezilo namabasa musatibanifane watokotadzira tadzidza mabasa ewakwebezilo namabasa musatibanifane watokotadzira. Ngoma edition magani. Atinokuti ndipo makadiwa minoti makasimba ose. Aiwa ndina ndonje ati mpo makauri hanzvadzi yangu. Aiwa zvishuka dini ndine makore 21 kuderi. Saka uri hanzvadzi yangu. Saka kuri sei zvako kuno kumutoko prison. Kumutoko prison kuri right. Naika. Ndosamutoona takasimba udaiso. Ndikuzoona kai apa ndasita bata yakumafura mhepo kuno. Aiwa ndizvozvo. Sada timbokuradzio zvatinechita tiri kumutoko prison kuno. Naika. Aichoka. Aiwa totenda mwari. Makabereka muri wangani mbama? Tiripo mumama wangu tiripo watatu. Okay. Muri wechingani? Ini ndine kupedzisira. Gotwe. Kumusha kuendeko? Inini muchamuno ndemamutoko muno mbakatsande village. Anda chief mutoko. Beti. Pachifu mutoko dzinotongwa kanyaya wamsani mambodzinzo dzibhadhera mombe mbiri nembudzi. Aiwa dzinotongwa zvishuwa ido asi atambopara mhosva idu dzoti tazvisvisiwa pamambo. Tangopara ndizodzidza tangotisvitso ngetiri pamutoko prison idzodzi. Muchiri vadiki kuenda kwamambo muchiri vadiki pamwana ana mama kana ana dhedhe vakamboenda ko. Maybe pamwe tichiri vadiki sati takuziva. Asi hasati wakusvikawo hedu tiri tese tichiona. Naika. Aiwa tinotenda. Mukoma edition. Fune miyanyi ndiani edition nji. Edition Taida Nyamiti. Akakura ndisina amai padhuze saka baba wangu andozomubvira ndakavabvunza wangu kuti ko zvakafamba sei kuti muzondipe zita kuti Taida. Kana ndoti edition racho ndimudziro ndizovabvunza kuti sei makapa ilini zita kuti edition kuwedzera asi bandindini yokupedzisira. Ndozotombobvunza kuti izoziva kuti zvakafamba sei. Zvakafamba sei. Aiwa zvipetika. Mazita akanaka mune muri mega ka. Ari uniki kaya because Taida ari wange kai. Chokwadi kana vanhu vazhinji vadotorudzawo kana vachirinzwa kana paiwa pamutoko prison vatofunga kuti pamwe izita rekunyepa. Mukoma edition tasangana pano pamutoko prison. Mhosva yakakupinza mukati meusungwa mhosva iyi? Mhosva yakandipinza mukati meusungwa ndeyetheft. Okay. Makabei mukoma Taida? Mhosva iyi inhau yemasola nemafoni. Okay. Iyo mhosva yakandipinza mukati meusungwa. Zvakafamba sei kuti titi nasuno mamukati mazvo? Inini ndaitawo zvekugadzira mafoni mamutoko senda muno mamutoko. So ndakazotoro masola emumwe wangu anonzi Pisarem. Ndiye munhu andakatorera masola ake zokonzesawo tazotadza kuwirirana achibva anoripota mhosva. Asi kupara kwakati mhosva ndasiri ndega taita zvinhu izvi tatiri wairi nemumwe wanga takatora naye pamwe chete nezvemunhu asi pandakazosungwa iye haana kuzosungwa akabva ashaikawo panzvimbo. Makamatora sei masola aya takaenda kumba kwemumwe wangu nchiti ndikunomuona ariko ndakanda kusvikira asiko ini ndakandati iye zvaasipo iye aitomboninyima masola aya kachitorechi masola ndatakura masola aya ese iye paakazondibvunza ndakandati ndandisiita sei asi kuzivawo kwazviri zvinezvi. Mumwe wangu uyo manje akabva atora foni yakasvika ari pachaja chamwana akabva aonekwa ainayo nemwewo nzvimbo inongana vanhu musenda mamutoko muno. Atora aonekwa ane foni neshamwari yedu yanzi iyo foni aitora kupi aipiwa neni. Paakati aipiwa neni ikanzi ndeitoona edition wacho atitaurira kuti chii chaizvo zvambonatsa kuitika nekuti ndatoshayiwo 450 watts masola angu pandishaika foni iyoyi. Tasvika pepa ndopandakati ini zvautaura chamarika iwe munhu aona ane foni ndiye ini zvemasola zvautaura ina nditese handizviziva. Paiwe zvanzi aiwa kana muchita uzvizivika ndachiripa ushamwari undipe masola angu asi iwe kana uchita uzvizive hatichiende kumapurisa tunotaurirana tiriko. Ndo pandakanini kumapurisa handiendi iwe ungatohaye text kana uchida ndiende kumapurisa yanitorera ndiri pandiri panapa handina simba ronifambe nomapurisa. Akati aiwa inini zvandakuita ndakufonera mapurisa sezvo ndambomariportera nyaya. Inini ndani munhu anga akadhakwa panguva iyi ndakabva ndangoitawo zviwindi ndikati ndoendepi
ngendirambe ndamira panapa mapurisa acho ngaamafonera auye pana kana chinga mapurisa acho ndomarambira kuenda ndozoti ndawandi hairi taxi ndeni pamanje akazouya mapurisa yasvika paipi zvanzi handi polisi totaura motaurira nanyenyu mupedzi ane muwirirani ini ndakabva ndakatanga kuresista zvaitaura sezvo ndandakadhana mumwe wangu uye andakapara naye mhosva achiti handi topedzera naye sama mapurisa akabva atanga kunetsana neni ada kundibata zvechisimba mumwe wangu uye akabva atiza ingeri nguva yechibage bva apindawo muchibage chanchi padhuze pabva atiza ini bva ndasara handanzi yoti akuchienda neni ndoakonzesa kuti mumwe wako atize kazuva imwe yemhosva ndandakutotongewa mukati medare handei musi wamatora masola ndizomutsanangura muchiti makaenda mukanotsvaga shamwari yenyu mukasvika pakutora masola akanga ine chikwere chenyu here kana kuti kwete hamino mwe yoyo wanga watotipinda noti akwakwa kutomubira uko anga asiri kuti chikwereti kari paushamwari kuti tichitowirirana asi tazotora zvinhu zvake iye asingazvizive ende taisatoda kuti azozvizive zvinhu izvi saka ini ndakabva ndanowiga masola mumwe wangu akati ndiri kuda foni ndiye akabva atanga kushandisa foni iye kubva musiwo apa iye ari kuenda unosangana futi nemuridzi wefoni ndo zvakaitika masola makanomaviga kuko masola akanga ari mumba mangu andaigara muno mamutoko center mama abva kumba kwakatsandoko yaho makabva sei kuti muyozogara kuno kuende mama ane makore mangani pa ndandine makore 21 kudai ndakabva kumba kwakatsikunya kwakatsandi ndakuya musenda muno nge nchinogadzirawo workshop yangu kugadzira zvemafoni township inowanda kuti ndo munokwanisa kuti ndowana everyday vanhu vanogadzira vanoda kugadzirirwa mafoni nguva nenguva saka ndakabva uku ndakabva ndauya kusenda unogarawo ndaigara ndegawo kando pandane shamwari yangu anogarawo mamutoko muno kusiri kumaraini kwedu kwandakaberekera masola yakazonda sei masola aya ini ndakasimba nchiramba sezvo ndainge ndakadhakwa kuti nanzi kuzviziva kuti masola akaenda ko mapurisa ando akazonditi aiwa imimi hatiendeku panogara munhu tomboona apa kumba kuye masola yanga atori pachena hombe machingovhura dhodo chichakabva tanga kutambirwa nacho hanzi ako yoti masola wamazive seko ichi chiichi andakabva ndazoshayiwo chekutaurawo kubva ipapo mumwe wangu asanga atoshayika kudhara akanga ane foni makabatwa sei nemapurisa wakangonisungo wachibva wanditora vakati ndombokumirira kuti yotanga waita soba sezvo wakadhakwa ndo zvinhu zvawakangoita chete handiti pane chakaipa chawakambondiita hapana makabatwa muri kubasa ndakabatwa ndisiri kubasa ndanditodzika kumba kwedu uye kwakatsukunya kunoona baba wangu sezvo achigara wega wandaitoenda kunoona ndopandakasangana neshamwari yangu uye nemwe shamwari yangu wasangana ane foni zvanzi atende tiona tichinobva wasangana nevo wandifonera ndiri munzira kuenda kumba vandatowamirira ndopa wakanditaurira nawo efoni ndabva ndaramba kudzokera bheki kuti tidzokere kumapurisa kwaiti handitotaurira ndikati uye ndihaire taxi kuti tionekeendawo dzodzamara ndazoa masungwa imimi mukomaidishinio maasoba manje zvinyatsoona kuti nyaya yakashata masola anga achiri kwere kunoko kumba kwenyu kwamunogara mimi yes zvazvirimo zvinhu izvi zvasina kana mazuva zvabva kuita ange tozuva 3 days after tomuzuva ndakazosunga zvaitika zvakanodikafa yasongo mane umbowo hapo manje maasoba masola akuoneka makati chii makati asani shamwari yenyu iye mama mboramba muchiti haire taxi iye aida kundiregerera asi vabereki vake vakaramba zvinhu izvo plus kumapurisa ndandazovhurirwa imwe mhosva defeating the course of justice nokuti ndakavhiringidza mapurisa kuiti basa ravo raida kuita kuda kusunga mumwe munhu kuzosvika accused wangu atiza anozowanika panzvimbo saka ndandane mhosva mbiri dzandaita nadzo mukati medare hane yacho bva yazoraswa defeating the course of justice andazotongwa neyangu mhosva chete vabereki vake akati aiwa iye dai akada kuti zvekutiwirirana dai akataurirana before akangotaura nyaya izvi sezvazviri asi iye akaramba saka hapana chokuti tichada kunzwisisana ndozvaakataura ndinotiudze nyaya chaiyo yakaita kuti mupinye mukati nosi zvinhu tu zvakasiyana shobani iye imwe mhosva futi zvekare yatakambotaurawo mhosva iyi ndakatora mota yasekuru wangu vaigara kuti mamutoko sekuru wangu ndatora mota yasekuru wangu ndakabvawo ndaenda nayo ndikatsvagwa for almost 69 days ndichitsvagwa ndisina kuwanika vandazoenda mukati mematarezi mhosva ndanzi nasekuru wangu auda kuwithdraw nyaya yakundiregerera ndishuwa ndakabva ndatongiwa 20 months wholly suspended in condition yekuti next coming 5 years handisi kuzopara mhosva ndichibva ndapara imwe mhosva within a short period of time
ndisati ndapedza 5 years dzedze vananzi wewe saka zviroti hausikunzwa kuti takambokutonga tikakuregerera kuti we suspended sentence yemhosva yako yemota saka iwewe chienda unopika mbonopika jeri ndokuti usiyane nemoyo wekutora zvinhu zvavanhu hatisati tasvika masoro handei panyaya yemota mukoma makanga maogara mega here kuzoti muzobatana nemota yasekuru mamaogara mega mabva kwakatsanda here maogara musenda munomugara no pandakatora mota ndandisati ndakugara ndega ndaigara nasekuru avo kupi ndaigara mapurazi kunyahondo pamutoko sandaigarawo purazi ndokandakatorera mota yasekuru sezvo chanchichinje pamba sekuru vangu ndaigara nawo asi waisandipa kana mari vaindirwadza nchiti kana wakuya unotambidzwa kumana wachengeta nguruwe nehuku vaivapa mari inini hapana kana chawaindipa ngaudzo sekuru ndina mari wengodzoti taura chauri kuda ndokutengera vanini ndakazongobatiwo nemwe mweya wakazondibata mushure menge ndasangana nemunhu akanditaudza pafacebook dzamara ndapara mhosva iyoyo maida mari yenyu just ngosiwa wechidiki wechikomana peer pressure inoti affecta zvakanyanya mafaro anotikanganisa mama nemakore mangani panguva iyi zvakaitika ndine makore anokwana kuita 20 years which is last year 19 years like 2023 ndopa zvakaitika 19 years mota yasekuru yange iri mhando ipi mota yasekuru yange iri rudzi wefortuna GT6 ndo mota yandakatora yasekuru wangu handei musi wamatora mota yasekuru komaiti sekuru wangu ari kupi sekuru akanga wasipa wangu wabuda wati wari kuenda kuHarare for 3 days nobva ndisiya ndiri ndega pamba novakomana webasa wangu waripo waichengeta nguruwe nehuku ndakabva ndatora advantage yekuti sezvo sekuru asipo nevanhu vandaitaura navo pafacebook waya waita kuda mota yasekuru kuda kuitenga amba ndati nguva yekuti nditese ndishaike 3 days dzisati dzapera chandisinoziva ndichoti sekuru wangu rwendo rwavo vanozopfuurira kuenda kumberi vavabva vagumira panzira sekuru wagumira panzira maronga fortuna vakazoitira sei makii ndaiziva paanenge ari ndakangopindaomba masekuru bva ndatotora makii emota vandabuda pandaenda samanje nini handakati 3 days dzakakwana ndisati ndamboenda bakunhu ndichingonyeperwa vanhu vayangu vandituma waye kuti handisati ndatora mota sekuru apa wangu atodzoka kumba wabva wandishaya the very day vawangu wabuda achibva wambomira zuva varadoka zuva rechitubva wati munhu akaenda kupi munhu asi kuoneka nemota pamwe akatowa nematsotsi gendoende koripota ndandakutotsvaga ndara pamwe saka first day second day mairira kupi makaenda kupi mimba vaishayika ndandiri mamurehwa seni mamurehwa senda kumboko imwe shamwari yangu saka mota masekuru mami nechii mota masekuru mamusina kana chimwe chinhu chanchirimo asi mumba masekuru ndo mandakatora mari matora mari sofa ndinganyepe ngona ndakuudza yei kuti amaundi handichanasoiwa nokuti chinhu chandakangotora zvezvo ndaitokasika nchitike ndibve panapa nditize sekuru ndaangotora vandangoisa mari yemubhegi ndikazotanga kutoishandisa asati atomboiwerenga kuti mari dzange kawanda aichokwadi naika vaite basa resekuru sekuru vanosenza kuama okay maenda kwamurehwa sauro renyu makanomuti chii eti 19 years ka obvious ukasvika pamashamwari ka vanongokuudza iwe aufa mota wadi vanongati chinhu chedu aufa chinhu chedu aufa simbi redu makanowati chii mimi masauro masauro angu vanozviziva sekuru vangu vane mota dzakawanda sezvo vane mota dzinokwana kuita 10 hazvina kuvashamisa kuti vangu vachindoona ndine mota sezvo vaimbondoonawo dzimwe dzenguva ndichingofamba neimwe yemota dzasekuru vangu asi vangu vasati vambondiona ndine mota ipi asi vakatobvunza kuti ukuendepi ndakabva ndatowanyeperowo ndikati ndikuda unosanganawo nasekuru kuHarare ndichitonyepa nditoziva kuti ndatoparira mhosva sekuru ndi vanchiti hachazotombofe takazosangana zvakare maita 2 days muri kwamurehwa mazosimudzira vanhu ava maikomunicata navo sei ende makasangana sei pafacebook vanhu ava ndakaona gurupu range rakanzi prayer warriors in diaspora pafacebook chitazowo magrupu emabhero atinoona nehembe dzenchisiwa pafacebook ndo pandakasangana negurupu ndaona gurupu ndakangorigino kufacebook ndazopa whatsapp zvekare mva ndaona gurupu rere ranzi prayer warriors in diaspora ndajoina gurupu pandakajoina gurupu iri ndo pandakazoona kuti nyaya dzekutova mugurupu munomuka
zvasiyana nezvakanyohwa zvemaplayers group muno ndo zvanhu zvakaitika chepche kudzamara wati takufoma rimwe group ari interested nekupinda mugroup iri joina futi group iro ndakabva ndanopinda futi mune rimwe group rawangu wafoma ri ndo makazonatsotanga kutaura nyaya idzi chaizvo wandibvunzawo kuti iwe zera rako wega sei uri wega urimo mwana mudiki mugroup rino tanzi munhu wese introduce yourself mugroup iri paWhatsApp. Okay. Saka group rekutanga iri vaitaura chii chamakazona kuti iwe unogwa kuzi vemaplayers kauku sekupinda kwandaita nchifu nyaya dzavo vaitaura nezvemota vachitotenga mota kana dzakabiwa kana munhu anoziva kune mota nekuti inogona kubika unongotitaurira tokubhadhara itipofu iye ndozvaitaura saka ndo pandakazoona kuti zvinhu zvasi zvokunama semunhu weni naye ngofarirawo ngoona rudzi rwemota zvakasiyana siyana maizombopostiwo type netype dzemapictures emoto dzimwe dzasatamboona nemaziso edu dzatangojairawo ngoono kana mafilmu pandaingoramba chingodownloadawo mapicture andiona pakazofomiwa rimwe group futi range rakanzi car beating car sale and car hijacking ndo pandakazojoina group iri ndo pandakazotanga kuzotaura kuti munhu wese introduce yourself tiziwane vanhu vese vari mugroup saka ndakazosara ndiri ndega ndasina kuzviintroduce mugroup iri repaWhatsApp zvikanzi kouya nenhamba idzi sei asina kuita sei kuti timuzive muno ndo pandakazozviintroduce anzi iwe uri mwana mudiki muno ukudei ndikati nyaya dzamutaura ndaita sei ndadzifarirawo ndo pavakazondibvunza kuti pane kwaunoziva here kune mota kana chii ndo pandakazoti ni sekuru wangu anadzo mota ndo zvakaitika vati zvikanzi imbotisendere mafotos andavasendera mafoto emota ndo pavazonditi kana mota iyo tokupa mari yakati GT6 yangenzi mari anganzi tokupa 35,000 asi kwainoitikira zvinhu izvi kwakuri kuBedbridge toka ndaifanira kunosangana nevanhu vaida kutora mota havazi muZimbabwe muno saka ndakazosungiwa on my way kuenda ikoko ndakazine zvinhu zvakazondivhiringidzawo muroad ndakusaita zvinhu zvandaifambirawo ndabatwawo nemafaro munzira ndakunakidziwa ndazobatwa munzira ndaona kuti hazvichaita handei rwendo maronga 2 days dzenyu matoronga mari yakakumirira 35,000 maita 2 days muri kwamureva mamurodi makuenda tozoti mune maroad blocks kamurodi maifura sei ene mamune license renyu license ndandisina okay but maroad block emuZimbabwe munomo zhinji ndakaona kuti nemapurisa mota dzihombe dzizhinji dzacho hadzimisiwo futi okay vanongodzisiya dzichienda vanowanzomisa maprivate cars nemota dzemushikashika okay nemakombi ichokwadi imi muri kungopfuura chete ndaingoenda pamaisvika mapurisa maisarwa nehana hana yangu yakatomborowa nekuti ndakatombomiswa pane rimwe block randakamiswa pamureva ndikatenge ndatombotorerwa makiyi emota iyo achibva ndawanyeperawo zvandakawanyeperawo wakazoti wakandibvunza kuti iwe uri kuendepi nemota ndikati unosangana nababa wangu kuairport zvizvi zvekunyepa hanzi vanomboita nezvei vandanyepa kuti vanosenza kufazi yekuairport ndo pavakazotya kuti mudzotserechi makiyi emota anosungiwa mberi ndo zvakaitika izvozvo ndo pega pandoti ndakatomiswa nemapurisa maenderera tiri murodhi tiri kuenda makaita nguva yakareba sei muchienda kuBedbridge nguva yandakaita ndogona kuti ndakaita 1 week nekuti I was not going ngoti ndaingofamba direct ndakashandisa Harare Mutare road ndichienda ndaisafamba zviri straight kuti ndikunanga ndikuenda kwakati ndaimbopota nchimbomira mudzimwe nzvimbo kwese kwandasvika one mafaro ndaimira plus maMutare ndakamira kwandakaenda kwakanopendiwa mota yandainge ndinayo iyi GT6 yahongo koma makuipendesei ndaitya kuti nemapurisa ainditsvaga panguva iyi plus ndandabuda manewspaper nepafacebook pamatiktok ndandapostiwa dhara zvandaitoziva so mota yaizikana ende maplace yange ena vaizikana saka ndakazotryawo kuti wachinje manumber plates nependi yemota kuti ndizofambe zviri safe ndo chinhu chakazokonzeresa futi zvekare kuti inini ndizenge ndakuzonakidzwa zvakanyanya ndakusiyana nezverwendo rwangu rwandanawo ndakuti hapasina chekutya saka makatobudirira here pakuchinja manumber plates hongu zvinhu zvava zvechitsotsi futi vanhu vacho wangu vari vanhu vangu vane lingi waitaura nemunhu andaitaura naye kuSouth Africa vakakuchinjira vacho inoti hapana kana mari yandakabhadhara ndaita kutodirectiwa unzi uchanosanganawo kwakati pakati pamafaro makazomaona mako ndakatangira kuona mafaro tongotibvira mamureva mandakamira 2 days ndakamamutone mafaro nemaMutare ndakazomira nguva yakanyanya nemuBeshnaf nova iro nzvimbo yandakazosungirwa mafaro yanga ari mabhendi yanga ari chii
Ya ndakasvika mamutare the first day mamune bendi ratatenda pinjisi. Okay. Ngati naro. Ndikati naro zvishwa. Semuna mari. Zvichokwadi. Pazi mota yakanga iripo padzipe bawali. Waigoyo lapha gwai. But vanhu vaiti chi vachona kambinga kechidiki. Munhu haazokwanisa kuzvibvunza kuti chii. Vanhu vanongoti vana vamazuva ano vakushereketawo vamwe vacho hapano tunozokwanisa kuzvibvunza. Plus munhu wasingazivi anonetsa kuti umutaudze. Zvichokwadi. Masvika kwambakazobatirawo pechina. Zvakanofamba sei masvika ikoko? Ndakatanga ndadarikira ndaenda kuBerry Bridge. Asi munguva yese ndane mafaro emunhu uye aida mota aindifonera achiti sezvo ndandazomutaurira chokwadi kuti ndazotora mota uye anga autonatsoziva ndatora mota kuti yakazosvika kwayakapendiwa. Samanje wanga waundipa necessary pressure yekuti huya ndazosvika pakuwadzimira foni. 1 week yese ndakawadzimira foni ndiri mafaro chinakisa. Pandakazobatidza foni namba dzawo dzandikachaite ndofunga pamwe akafungidzira kuti ini ndasifungwa sezvo aiziva kuti chinhu ichi chimucheko. Saka ndakaenda kuBerry Bridge ndasvika apa ndamira 1 week yese ikoko hapana ndakaona. Pandatege nchidzoke kuBeshnafu ndova nzvimbo yandakambogara hangu ndiri mudiki futi. Plus inzvimbo yandakaona mafaro akanyanya futi nditori munzira kuenda ikoko. Ndadzoka Beshnafu. Ndagara Beshnafu ndakazofungawo pfungwa dzekuregreta ndikati ndinenge ndifonera hangu chi mapurisa ekwamutoko akunditsvaga uye atore mota. Ndozvinhu zvakaitika ipapo. Makafonera mega mapurisa? Ndakamafonera ndega mapurisa asi kumafonera kwandakaita handina kumataurira bakutí inini ndiripo pamota. Ndakati mota yamukutsvaga iri pabridge pana Sawe. Asi inini ndaida ndinosiya mota ndobva ndaenda. Ndaisaziva kuti police station yepaBeshnafu itori muzasi wemubridge imo paside pandaitotaura ndo pane mota. CID mutoko ndaiti parinozobva kuno kurizosvika uko handienda kudhara ndasiya mota ipapo. Saka wakabva wafonera CID Beshnafu vanondibata ipapo. Zvinhu zvakaita. Saka sekuru vanga vasingatrai kufoni? Ndakanga ndazovabloka namba dzavo. Plus ndakandazochinjawo line ndaona kuti ndovaramba vachindifonera ndokonzeresa. Saka mapurisa maviri aya kuti akuBeshnafu kuti neCID mutoko vakazonokubata ichaiwo ndikapa? CID Beshnafu ndo yakandibata. Asi pavakandibata wakanga waudziwa kunzi pane munhu akati ipapo. Wabva wasendera plus photo wakabva wasenderwa photo ipapo. Imba nguva enda ndane rasta yekuda kurasisa vanhu vainditsvaga. Saka pavakasvika pabridge pana Sawe pepe vakabva vanonanga ini direct ndoyega moto yaiona pa munhu wechidiki wakona ma. Ini pavakandibvunza ndakabva ndaramba bva ndatotaurawo zita rekutonyepa. Panza akanosirira achimira patimbokutore photo. Saka pavakanditora photo pachitumira kuCID mutoko hanzi ndiye munhu wacho. Ndozvakaita. Mavataura kuti munzani? Zita randakanyepa ipapo handichatomboriziva. Ipapo ndikaona ndataura ipapo ndenda kutonyepa. Zvinhu zvokuti ndaingofunga panguva idzodzo vandangowanyepera nchiti pamwe wachabva wandisiya. Asi sezvo wakabva wati aiwa baiwe tikuenda newe. Wakazotonatsozvibhivha kuti ndini zveshuwa ndaingoramba ndichingoramba nyangwe CID mutoko yange yakonfirma ichiti ndini. Ndaramba ndichingoramba kusvikira CID mutoko ipa yakazouya nasekuru wangu andandatorera mota. Ndopandakazotoshamdzika kuona sekuru wangu kuti wanditi kuona muzukuru chii chanchakupinda. Ndasungwa vandauya kwamutoko. Apa mota yane kala nyoni. Mama ipendesa kala ipi? Yanga black. Kubva pachi? Kubva pa white. Sekuru anorwa nini? Vakatoshamisika vatombozviramba ndo mota yawo. Asi wakazozvibhilivhawo nezvimwe zvawaiona sezvo yange yangochinjwa chete kunze chete ndingoone kufamba zvisafe kwandaienda. Nemablades? Mabatwa? Makunzwa manje kuno? Ndabva ndaunzwa kuno kwamutoko. Ndaunza kuno kwamutoko sekuru wangu ndopa wakazoti ndafunga kuti nditetse withdraw nyaya. Withdraw nyaya abuda hake ndamuregerera muzukuru wangu. So mapurisa akabva atanga kuramba tichipolisi kuti azviite makatishandisa takawesta mari dzose zedu akati wandei tichimutsvaga munhu. Notaurira nyaya idzodzo koti. Ndakauya ndikagara nguva yakatoti rebei ndiri parimandi. Ingoti almost 3 months ndiri parimandi. Sekuru waya wabva wazondibudisa bva ndawithdraw nyaya. Pakutanga zvairamba nekuti pane mashoko wangu ambotaura. Vakabvunzewo nzi mwana kuti akupa imende naye kumba mune chichemo naye here zvanzi iye anombobuda asina kuoneka sezvo akaita ipapo togona nomushaya futi tasvika kukumba saka ngaamboende kujeri. Vandagara 3 months ndiri parimandi. Ndagara 3 months ndiri parimandi pandachinzi pavaitwa wada withdraw nyaya ndabva ndanzi 20 months imprisonment wholly suspended in condition of next coming 5 years isinombopara mhosva ine chekuita nekusawimbika. Ndo pandakagumira kutsanangura ndifunga pane last time patakatointerview paye. Saka ndabudisiwa panze apa
ndatongiwa 20 manzi ndava ndabuda andazvirumura ndega ndati kuti ndidzokere kuna sekuru wangu zvinolonga trust me ndakabva ndaendawo ndazvigarirawo kwangu ndege andandakitowo zvangu izvi ndo pandakazonobata dzemasola ndanzi iyo chienda unopika dzedzi plus dzimwe 5 months pamusoro nokuti iyo ratidza kuti hauna kuteerera nguva yatakakutonga yekuti unge uchisvika pari mhosva wangosati wambokukwanisa bachi nguva yakareba. Saka yenyowani makapiwa nguva yakareba sei? Dzese mamanzi akabana dzese akaita 25 months. Okay. Asi haara kutopera here. Mapadhuze. Haara kupera zvizvo. Saka vari kuhere sekuru nana baba kuzokona? Ya, sekuru anouya apo neapo asi baba wangu anouya mwedzi wega kunondona. Sekuru vanzwa futi kuti mukomana adzokera futi. Vakati chii? Apa pazvirumura kama akuita madhirenyi mene. Sekuru vakangoti aiwa kuna baba wangu atimbomusiye munhu amboite sei azvionere nokuti kana aita musikanzwa akura. Baba wangu wao ndo akazviramba akati aiwa izvo ndini mwana wawo ega wangu asara naye padhuze futi pamba. Mwoyo kubereka wawo akaramba unongoramba achiita sei vachiona ndiona nguva nenguva. But zvakakukosherai zvakadii mubereki wenyu despite zvinhu zvese zvakaitika but mubereki wenyu anoramba achiita sei achiuya kuzokona. Inotorwa izvozvo handiti vane nguva yakareba hapana kana mumwe chete ari kuuya kuzovaona kana atombozoti vari mukati meusungwa. Imi zvakakukosherai zvakadii muchiona rudo rwese rwekuiswa nehama? Chinhu chandoti zvakandikoshera ndakaona kuti baba wangu vane rudo ende havana kumbobvira vakandirasa kana kuti ndatadza kekutanga ndikaregererwa kechipiri ndatadza zvekare handinonge ndakaregerwa handinonge wakamboita give up kuti handanimbomsiya akadaro vakangoramba vane mwoyo wekubereka. Ndakatozikwanisawo kuziva hama dzinondida nedzisingandidi nokuti ndine hama dzakawandisa asi pajeri rangu rese randapika iroro hama dzangu dzakakwanisa unondoona nenguva yese marebera yakati andagara mujeri hadzisvike kana 5 hama dzangu dzakaonondoona saka ndakutozivawo vanondida nevasingandidi. Vamwe wana mari dzemabhazi? Kwete kudaro vamwe wacho ndotombosangana navo ndiri mukati meusungwa imomo tiri kwakaita sekwatinofamba uchienda kumagengi kwatinoshandira ivo tombosangana navo asi but vanongokundikana ongonondoona hapana chandinoda kwavari asi rudo rwongotiwo munhu angondiona chinjanaka. Mapinda machimba muusungwa because dzimwe dzedzi hamunazodzipika hamuna kudzinge manyatsodzidzwa mapinda mukati meusungwa iko zvino magara manje makupesana manje netheft nyowani mabasa emaoko amakadzidziswa kana kuti amuri kudzidziswa mamukati meusungwa? Tiri mukati memusungwa tiri pamutongo prison ndakabatana nemunashe private high ndo ine rehabilitation yedu hombe vari kutidzidzisa kuita zvekuchengeta fish constructor mafish pond nekuchengeta fish dzacho zvekare taconstructa mafish pond iya nekurima miriwo uyezve kuita nezvekugadzira matombo epamatumbu stone aya zvinhu zvemabasa emaoko atiri kudzidziswa iyayo tiri mukati meusungwa. Mukuti fish pond patikamira pano ndimakaigadzira ichokwadi ndakaigadzirawo tine rimwe timu redu group of 5 vanhu vataigadzira navo fish pond idzodzi. Muri kunzoko makanga mine idea here yemafish pond? Kwete ndaitozviona sechinhu isina basa ndanangojaira kungoti fishi dzinowanika kurwizi chete kwedu kunanya howe kudhuze ndanangojaira kuti ndokwatinoenda kunoraura hakuna kumwe kwandaimboti kwazvinowanika zvinhu izvi plus kwedu kwakuti echiti kukukuswa. Chokwadi mandatodzidzawo kuti unogona kutogadzira mari zvakanaka usina kutora chinhu chemumwe munhu nezvinhu zviri simba ende mafish pond aya ndaimboti pandakambosvikawo pachikoro pandakadzidza pakatsukunya pane mafish pond akanga akaiswa maplastic ekutoti mvura inonyora ndazotoona kuti aiwa pane mamwe mafish pond ekuti unogona kuti usitorina mari unongotora matombo ungoronga matombo ako shinama uchitogadzira mafish pond akanaka isingatomborasi mvura. Saka kutorera nguva yakareba sei fish pond? Yakatorera nguva yekuti tongonoti mwedzi wese tichiita nekuti taiita nenguva yedu yakanatsokwana nemwoyo wese zvakanaka. Mazuva ana project yefish pond yaita fishi dzauya makadzidziswa here kuti munodzichengeta sei uye ndeapiwo maprocesses auchiri kuti kuti sizi muri kunzoko ka muri kumba uko mukawana fishi yenyu kana imwe chete kana mukawana chii dzinotanga sei fishi dzacho kuzoti zosvike pakuti aiwa tapa harvesting time? Takadzidziswa zvese kuti dzinotanga sei uye kuti unodzifidha fishi dzinongofidhwa kamwe chete pazuva asi sechinhu chinoyewedzawo kuona wadzifidha kudaro unogona kuti ukangosvikawo padhuze ukangonokora chikafu unongodzikandira uchidongofarirawo kudziona sechinhu chinoyewedza madziso kuchiona
asi zvese takadzidzisiwa nezvekuti mvura dzemafish pond dzaufanira kunge uchisiya mvura ichigara nguva yakareba. Ikaita 2 weeks mvura ine fish pond woibvisa yopinda futi imwe iri fresh mvura. Hadzidi mvura inenge yakaisiwa machemicals zvigare fish. Oda mvura yedu yakachena isina kumbenge yakaiswa yakatritiwa yakaisiwa machemicals. Chokwadi. Pamwe kune mumwe zvezvari kukuona ane fish yake kana kuti ane fish dzake. Tingati here chikafu chese ringava sadza, angava masunflower, chingava chibage kunzeka uko tingazoziva here kuti kune chikafu chefish here kana kuti ndingatopinde mushopu noti nditsvagewo chikafu chefish kana ndinongoisa chero chandinacho chinongodyiwa nefish. Fish idzi dzine chikafu chadzo nechadzinongotengewa zvangofanana nekuchengeta huku kuti pane starter, pane growers nefinish. Ndo zvakangofananawo nefish idzi dzinongodyiwawo chikafu chakangofananawo nechinopiwa huku kuti asi zvakazi tingati tinongotengewa chikafu sezvinoita huku kuti pane starter, pane growers. Yes. Chinonzi chimanje chikafu chefish. Pane chekutanga chacho chinonzi fish starter. Kwakwaita feed growers. Ndizvozvo. Okay. Saka handei pafish idzi mukoma takatarisa fish idzi ndazwa muchiti mimi iko zvino ndane muono kana ndane ruzivo rwokuti fish idzi pane nguva dzekuti ibve nyange ndifamba zvangu ndangodzikandira kudai ndinoona dzichazedzira. Pane here pamunomboona kuti iyi fish iri kurwara, munoona sei kuti iri kurwara kana kuti dzafa? Dzinoverengwa here pazuva zvinofamba sei kuti muzoti umu takaisa fish dzedu 500 asi ko zvino dzipenyu ingani kana kuti munodzipinda everyday muchidziona here kana kuti zvinofamba sei? No. Fish dzedu idzi ndikati todziwerenga kunyepa. Asi type yemafish ponds edu atakagadzira kunoku akasiyana nemamwe ese mafish pond. Vazhinji vanongoisiya yakavhurika padenga. Ndosa vachizoona kuti ukadzisa dziri 1000 unogona kuzodzona dzasara 500. Munopinda makoto anodya fish atoti mbiti dziye dzinodya futi fish. Saka kunoku edu takaisa meshwaya pamusoro kuti hapana chimwe chinhu chinokwanisa kupindamo kana kuti munhu anobata fish. Fish haionekei kurwara kwaini papo ngati akanoti handisandava ruzivo rwangu asi kuno akandidzidzisa vanoti hazvioneke. Ungatoiona kuti fish yafa ikangofa haitoreka even 1 hour inenge yayangarara pamusoro pemvura inotooneka kuti fish yafa. Chokwadi. Ndozvinoitika. Saka ndape mamwe mabasa madzosvakara musanangura nawo yekugadzirwa matombo. Matombo apa? Kitchen materials ese akafanana nemafitted kitchen unit, madisplay togadzira futi, matable togadzira futi, shandisa magranite stones aya. Tigadzira zvakare matombo ekumakuwa magranite, matumbu stone aya. Tishandisa futi magranite iyayo. Pane type netype dzematombo akasiyana tinogadzira according noti munhu wanenge achidora akaita sei. Saka pane any design tokwanisa kungoita kana kugadzira midziyo yemakitchen yedu yakanaka tishandisa matombo yamagranite. Saka pane here matambudziko amusangana nawo pakugadzirwa kwezvinhu zvenyu kumagranite. Ndozozoti vanhu vatema vanonetsa. Nhasi baba mukuru vauya vanyoresa dombo ravo, gadzira mukomana, vagadzira manyora Elizabeth Nyagwe padombo. Wozouya mumwe oti aiwa kani dombo iri sekuti asingadi kuti rinyorwe, so isaika Bible verse apa pazasi apa makutangidza futi zvingava kudzima, makutangidza zvakare kana kungava kupwanya kuti style yamamagadzira. Panonyorwa dombo kana munhu ada kutenga dombo tombstone akauya achitaura kuti ndoda kunyorwa dombo rangu zvakati zvakati, hazviite kuti unyore dombo riye asina kumbobvira akabhadhara mari shoma yechibatisa. Nokuti munhu anogona kuti bhadharisa, anogona kuti gadzirisa dombo iye asina mari yekuti azonoritora iri uda kungotishandisa. So anosiya mari yechibatisa togona kungoita half down kuti unogara wabhadhara. Kuti dombo rako kana tagadzira ukasazouya rine period yotowirirana kuti ukazodai so. Saka ukazouya uchida kuchinjirwa zvawangu wambonyoresa tinotauriranawo according noti zvakashandawo labor yakaita sei tonzwanana semunhu anenge iri customer yedu. Saka tinogamuchira zvese zvinoitika kuti mumwe anogona kuzvironga ari ega paanozvika kune madzinzo kozozviramba kuti zvinhu zvamakaita izvi ndiwe maso webvisa izvi kana zvazoti nosiyana zvishoma. Takatarisa apa zvinhu zvese mukoma zvamuri kuita panapa zvakubatsirai zvakadini kuchinja zvamaita muchiri kunze musati mapinda mukati mosungo, kana kuti zvamaita kana zvamaitira hama musati mapinda nezvamakuona iko zvino upenyu hwenyu hwava nekugara kwamaita mukati mosungo zvachinja zvakadini? Vanobatsira zvakanyanya. Chekutanga ndoti
zuva raMwari rega rega nditori panze papo ndaipara mhosva dzakasiyana siyana asi ndisingatombozvizivi kuti dzimwe dzacho imhosva dzatiita sei dzatokupara. So fane nguva ndagara mujeri ndakukwanisa kunzwisisa kuti chakati achiitwe imhosva ichakati achiitwe mhosva uyezve ndadzidza mabasa emaoko akatowandei anosanganisira iye andataura kugadzira matumbustoni kuchengeta fishi uyezve kurima miriwo nemagadheni zvakasimba ndichishandisa simba rangu. ndikuona kama magadheni akasvibira aiwa chokwadi ndinobata basa handindi kubata basa zveshuwa ndiso vanhu vacho vanoswera vachiita zvinhu izvi ndo mabasa emaoko atiri kutodzidzira ya kuti unogona kutoita mari zvinhu zvisimba ungokumbirawo masakazi ekumuriwo mumwe munhu ungoyotojara mubhedha wako ungodiridza chete ungotora murakwani wotongoisa imo pasina kana fertilizer kana chii muri wako tokura ukatoita mari pasina kana chimwe chinhu chawambobvisa mari ipapo ungoshandisawo simba rako chete pasina unge wamboita chinhu chisingadiwi zvinovhiringidza vanhu unge vachirarama munyika. pakutsvaga mari papo pane here pamunoti vanzvadzi ndikarangarira pane pandikatombotenga ndega sipa mufunge kana pane pandikatotenga ndega mapushi nemari yangu yandanga ndashanda neziya rangu ndirimo aichokwadi kana ndotombomwa kadhiringi kapepsi kana utonhorera ya zvinoitika tiri panze izvozvozvo nti mune zvangu zvandaita muindustry yedu yekugadzira zvemafoni nemaredhiyo izvi handaimbodzovawo dzimwe mari asi zvizhinji zvacho zvinhu zvatinowanita mukati mekugadzira mafoni nemaredhiyo ndezvechitsotsi nekuti tichiita zvinhu zvototi munhu akauya aine foni yake yakafa charging system toti abvisa mouthpiece ipapo kuita kuti azodzoke futi auye neimwe mari saka toti ndikati imari dzenzira yakachenaka ndizvo imari dzechitsotsi zvese tori dzimwe dzemhosva futi dzataitopara mafraudi ataitopara tisingatozive tori dzimwe mhosva dzatiugadzira asi sofa ndaakuziva manje kuti zvandakaita ndakakanganira ende ndakatombopiwa chance pakutanga kuti ndinge chitomboregererwa nedare ndikazopara futi imwe mhosva kechipiri ndazigonzo ndizombonzimboenda kupi ikoko zveri unogara ikoko ndifunga kumashure kwenyu kune vamwe vari kuuya kana kuti vakatouya kudhara pane vamwe vamuri kudzidzisawo mabasa emaoko anichiwadza kuti shamai mhosva hadzibhadhari timbomira zvekusuwa uri mukona umu uya tikudzidzise mabasa emaoko sekudzidziswa kwatakaitawo zvemangwana rako rinogona kuenda chokwadi varipo watinenge tichiita as a team tichidzidzisana zvedu zvekurima muriwo izvozvizvi zvematumbustoni izvozvo tinoita tiri gang of 3 kana tiri kumatombo tichibatsirana vachidzidzawo ipapo ndoti iwo inini ndogona kubuda iye mumwe akasara saka anozosara wachidzidzisa vanoteera kuti vazobudawo vakuziva kuzvishandira wega nemaoko avo vachishandisa simba ravo kwete kuti vange vachingonotora zvinhu zvevanhu chete. mashoko enyu ekupedzisira mukoma Eddie kune hama nenasekuru pamwe chete nasahwira wenyu amakatorera masola ato mashoko enyu ndeyekuti kudii? Kuna sahwira wangu handingamboti ndingade kumutaurira mashoko emufarira ndongoti ngangozvigariro akadaro kana namwe tikazosangana handifungo ndingadozotaudzana naye pamusana pekuti ndakambozamawo nchiti pamwe achanzwisisa asi akazonanzoti akatooma moyo pamwe chete wese newabereki wake asi ndingangoti kuhama neshamwari aiwa ndichiri mutano ndakasimba ndiri kuno zamuzani mamuregerera ko inini handaumuregerera iyewo futi moyo make ka handifungi kuti akatondiregererawo ende no longer trust me futi zosvika pane matrust ana ataimboita before. ndifunga kuno ndinoziva kuti mukudzidziswa kuzonogara nevamwe zvakanaka mukomini yaichokwadi muchamuregerera zvaita sei? inini hazviriwo kuti kana ndati handaumuregerera nchanonetsana naye kana chadini no ndinongozviitirawo zvinhu zvangu zvisinei naiyo mukati sezvataimboitawo mashure kuti taita zvinhu as a team chingotipa ushamwari asi ndakazomukanganisira hangu saka ndinongonozviitirawo zvinhu zvangu ndiri ndega ndadzidza zvinhu zvakasiyana siyana zvekuita mabasa emaoko handisisina nguva yekuti ndinge chinodzoka kana ndinge swera ndakagara chitenderera sezvataimboita titese ndoenda kuwana nguva yangu kuzvinhu zvangu handenda dzidza zvezvo. mashoko enyu kunana gogo nana sekuru hanzi vanorova ka vana gogo nana sekuru funga kuno manzwa nekurova ka kufish pond mukurova here hanzi vanogara vachingorova vanhu inini kunewese wakataura kudaro ndoti kunyepa nekuti sinzi ndapinda mukati meusungu handisati ndakamborova kana umboonawo hangu vanhu vachishungurudzwa noti pamwe zvaiitika kare hameno asi inini panguva yandiri mukati meusungu andiri pajeri vamutokwana kuti zvinoitika kune mamwe majeri dzozosati ndambotransfera nchienda nerimwe jeri pamwe zvinoitika ikoko inini hangu handisati ndambozviona ndiri mukati meusungu ndinongoti nana sekuru edu nana gogo edu tiugara zvakanaka ingosvirawo kuti aiwa vachitiregererewo tagara majeri kuti harifoma tichaite ai wari kumusoro
aiwa achitiregererawo munazviwa here aiwa ichokwadi apa imi kage chitu mukundivimbizera kuti hamchadzoka aiwa azviitepo Sure. achadzoke takapromisiwo newa takabatana nawo akita rehabilitation edu vamunashe kuti wese anenge akasununguka hake akabuda mukati meusungwa anokwanisa kuuya achiwana pekutangira tongoenda chingonoshanda chingokonya sezvataingoita tichi mukati meusungwa vakati vanotikwanisa kuti tinowanisawo zvikita saka hatizoti tashiya zvikita zvokuti teta kuzoenda kunotora zvinodhaka kana kunge chinotora zvinzvowani tine tine zvikitawo zvatawana zvatakapromisiwa titori mukati meusungwa kare chokwadi mashoko enyu ekumbira regero kuna sekuru ndekuti anongoti sekuru mundiregerere ndakatadza ndini muzukuru wenyu hakuna mumwe muzukuru akaita semi kunyange zvazvo ndakatadza ndinodzoka aiwa zvandaimboitawo mashure zvakapera nchikumbira regero futi kuna baba vangu ndakavatadzira zvakanyanya nokuti ndogara nditowashungurudza wakura paeji unofamba wafamba uchitouya unondoona ndoaramba vane mwoyo wakadaro vane mwoyo kubereka vachiramba vachingouya unondoona mwana wavo aiwa majera anopera tichiuya unogarisana zvekare zvakanaka hanzi pasina kunetsana nevanhu kana kuzoita chimwe chinhu chakaipa ndo mashoko andinoda kupa una sekuru vangu nababa vangu nemadzikomo namukomo wangu handingambotaura wakawanda ndina mukoma wangu wamwe chete wanonzi Wilson ndongoti mukoma ndiregerere pane zvandakaita ndakatadza nokuti zuva randakazotosungwa racho vanga tombondipromisa vachindidza kuti uyakuno ini ndichiramba nchini ndine zvandiri kuita apa ndiri kutonopara mhosva ndichiramba kuenda kwandaifanira kunge nditori pamwe maybe ndisitombori mujera ndo nehanzvadzi yangu ngoti ndiregererewo hanzvadzi yangu zvandakaita ndakakanganisa ndo handingakwanisa kutaura kune hama dzangu chokwadi aiwa tinotenda mukoma eti tine chivimbiso chekuti sekutaura kwamaita mashoko ndabata ndikazokonai mapano manje kechitatu ndoti ano Zimbabwe Prisons and Correctional Service uyu munhu yatichazotoita sei naye chipiri kake chitatu arongoramba chimoti handichadzoka gogo aiwa vakandola this time ka aiwa vanofana kana kuti votitongera chikondewu chaicho tirwadziwe kuti kudaro aichokwadi topromisa kuti handichenge chizodowanika nzvimbo dzakadai sezvotale zvinhu zvakawanda zvekuita mabasa emaoko atadzidza tiri mukati meusungwa aichokwadi aiwa tinotenda ndofunga mazvinzwira eZimbabwe Prisons and Correctional Service hausi muromo wangu asi muromo wamukoma Edi vati aiwa mukandiona ndadzoka mukati meusungwa kana kuno kucorrectional institution aiwa batai murove kana kuti aiwa ndikandei kukondemu zvangu nekuti ndinenge ndazvipira ndinenge ndakundikana kana kuti ndinenge ndatadzira Zimbabwe as a nation ndinenge ndatadzira vabereki ndatadzira hama neshamwari ndofunga manzwa mhosva dzinopinza vana vechidiki mukati nemajeri dzinenge dziri nhau dzemari ndofunga vechidiki vakomana vanenge vachitsvaga ndofunga mazuva ane language vanotaura kuti aiwa tinenge tichingwavha asika mukoma Edi vati aiwa kurudziro kune vezera rangu ngatiitei mari yekuzvishandira kunyange uchishanda basa rari kushanda asi ukangoona waita kanga corruption wangoisa mari yauri kuziya wega yokuti iyi ndaita overcharge munhu kana kuti ndaba kamwe kakapati kechimwe chinhu chandiri kugadzira ndikaisa pane chimwe chinhu chemunhu icorruption yawaita warwadzisa munhu mangwana zvakare achadzoka akupa hake mari asi wamukanganisira imari isina kuchena ndofunga manzwa mabasa emaoko avari kuita vari pano paMutoko prison kwatikatotarisa kana kuti kwandakamira kumashure kwangu ifish pond vakomana vari kushanda zuva nezuva vakavaka vega fish pond vari kufidha vega fish ndofunga manzwa chikafu kana kuti zvinhu maconditions anodiwa kana uchinge uchichengeta hove zvese izvi vaisazviziva vari kunze uko vaingoti ini chandiri kuda ifast money kuzosvika mwanakomana 19 years aba mota yasekuru Fortuna GD6 ndatya nezvivindi zvacho asi zvese izvozvo vakazviconsider vakati aiwa jeri rakavamiririra kana kuti koti yakavamirira ikati aiwa regai mwana uyu timbomba another chance vakanopara zvakare imwe mhosva yetheft pakuba masola avasawira ndiyo mhosva yavari kupara yavari kuripa vari pano panzvimbo ino ndofunga vasara nenguva shoma kuti vabude vanova vazhinji vari kubatsira vari panzvimbo ino kuti aiwa ichi neichi neichi ukaita ichi upenyu hwako unoenda kumberi ndofuna manzwa mabasa avari kubata kune vachada kuitwa maTombstone tibatei tinokusvitsai paMutoko prison kune rehab kuna nagogo nana sekuru vari kuchengeta mhuri idzodzi vokuudzai kuti zvinofambiswa sei kune vanodawo mafitted aiwa vabatei panhamba dzobuda pascreen apo
moona kuti zvoitwa sei. Mari dzacho ndo dzavanenge kushandisa pama day to day running upenyu hwavo vari kuno kwavagere kucorrectional institution. Isusu kuno hatiti jeri nekuda kwekuti vana vanenge vakatadza, asi it's a boys high kana kuti it's a correctional institution kwavanondodzoredzerwa upenyu kuti ayo ramangwana rako ngariende rakadai. Tiri kuno kwaMutoko prison, chikupai chirongwa turning point from prison to progress. Tichida kuona progress dzacho dzavari kuita nhasi vari muprison kuti pavachanobuda progress yakamira sei. Zita ndinonzi Elizabeth Nyange chiti chisarai. Kana mutidi ona tambire komori ya Zimbabwe tena kombera mumwe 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 komori ya Zimbabwe tinokumbira mumwe mukanda komori ya Zimbabwe tinokumbira mumwe mukanda.